Hi guys, welcome to Files TV. Mrise kumativeni esenyi katatsoka ndzimwe nawo dziri kupisa dzekutenderera pasocial media. Holy Ten Diss Voltz achipindura zvataurwa naVoltz anyora kuti iye Holy Ten Voltz has turned into a blogger and wants to discredit my work. Holy Ten adds that his song We Don't Do That Here was recorded in 2020 on an episode that was not aired because it was of bad quality. Chikutaura kutanzi Holy Ten ari kuti ndiye akarekodha iyi song kudhara but engeri bad quality. Holy Ten said he is looking for uneGodo to ask him where did he get this song, because since Holy Ten is saying he was the first one to sing this song, zvokunzi ari kuti toda kutomubvunza kuti akaiwanepi song because ndiwe kutanga zvekutaurwa naJT ngamira ari kutaura zvinhu zvasingazivi, ari kutaura kwasina kuswera. Holy Ten ataura zvinhu zvisina kumira zvakanaka, adedzera kuti that's if uchirara because Godo nemuroyi it's the same, anzi Godo nemuroyi it's the same. Ndi Holy Ten adaro, asi vazukuru vambuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu ati so you guys are busy releasing 2020 lyrics in 2024, that means you have run out of ideas. Mumwe munhu akati mujaya akunyepa ake. Mumwe munhu akati aizve uya kane mavhili 11 ne Holy Ten. Mumwe munhu akati it's nice when you discredit wengidiwe Holy Ten, kana vakudiscredita iwe wakurwadziwa. Mumwe munhu akati handisi kuziva kuti nyaya yacho yatangira papi but chematama is wrong. Mumwe munhu akati chematama bvuma kuti wakaba chete zvipere. Mumwe munhu akati mujaya is the best. Mumwe munhu akati kutuka wengidhi unotonda bhosvozve. Mumwe munhu akati saka iye ndiye akabirwa something, he never released the song. Grow up chematama usatitise magrade 2D mani. Mumwe munhu akati mhosva samatama sounds muri mbavha dzevanhu mune mhosva. Mumwe munhu akati I will also be out looking for uneGodo so he can explain himself. That statement is from a liar. Mumwe munhu akati Holy Ten une kamusata, everyone anokuziva ari wrong. Taura zvawakabata iwe usati sembure tisire vana vedu iwewe. Mumwe munhu akati iwewe siyana nawengidhi uri muroyi futi wakuti Voltz muroyi. Mumwe munhu akati cause ukutsvaga malikes nekutuka vamwe asi iwe